mwese munodisa tenzi tinoimba rwiyo rwake tinoimba rwiyo rwake nekumira petro nechigaro chake Yesu toyenda kumusha musha wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni kwa kana kisa kwa Mwari tese tinoimba tinoziva Mwari tiri vana vekudenga tiri vana vekudenga totahuraidi toyenda kumusha wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni kwa kana kisa kwa Mwari tinofara pano geza Mwari tisati tashika hapo tisati tashika hapo musha wezioni musha wezioni toyenda kumusha musha wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni kwa kana kisa kwa Mwari ngati imbe kwasho tinorega kutya totewera Emmanuel totewera Emmanuel kunyika kudenga toyenda kumusha wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni kana kisa kwa Mwari Yesu toyenda musha wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni kana kisa kwa Mwari Yesu tinoyenda kuzioni kana kisa kwa Mwari Yesu tinoyenda kuzioni kana kisa kwa Mwari Yesu tinoyenda kuzioni kana kisa kwa Mwari. Mapisarema 100 verse 1 kusvika pavhesi ya 5 inongori mavhesi mashanu chete. Pururudzai Jehovha eminyika dzose, shumirai Jehovha nemufaro, uyai pamberi pake muchiimba. Zivai kuti Jehovha ndiye Mwari, ndiye wakatiita tiri vanhu vake, tiri vanhu vake namakwai anofudzwa naye. Pindai pamasuo ake muchivonga, napavazhe dzake muchirumbidza. Chimuongai, murumbidze zita rake, nokuti Jehovha wakanaka, ngoni dzake dziripo nekusingaperi, nekutendeka kwake kumarudzi namarudzi. Ngatimbonamatai Ishe, tinomutendai nemukana wamatipa wokushumirai nenzira iyi. Tinokumbira kuti mutiropafadze, umwe neumwe anotarira nekuteerera chirongwa chino anzwe murimi muri kutaura. Ngandidzikisirwe Baba, imi musumudzirwe naJesu tanamata. Amen. Musoro shoko unoti Kristu Munzwiyo. Tine dambudziko vanhu vaMwari mazuva ano, especially nenyaya yemanamatiro atakuita tiri mukati medzimba, tiri pa virtual zvakadai, kuimba kwakushoma. Regai nditi
Akomana ngatiimbei chaizvo. Ini ndinoziva kuti kana tikaimba nenzira chaiyo yekuimba chaiko unonzwa nebvudzi rako richisimuka. Makamboimba here? Ndikutaura kuimba kwecongregation, hansi kutaura kuimba kwevanhu vashoma, ingava kwaya kana group. Izvo ngatiimbe zvedu, but ndikuda kuti timbobatsirana panyaya yekuimba seungano, zvokuti kana tikaimba unonzwa kuti chokwadi panapa paita nyaya. Muri kurangarira kuti David akaimba, mweya itsvina ikatiza kuna Sauro. Paakaimba nekutetsura nziyo, Sauro akadzikama, aimba David. Vakomana Paul and Silas vakati vaimba, ndobva majere azaruka, ketani dzese dzikadambuka. Saka kuimba kune simba. Patoda kumbotarisa pano kuti kuimba kwakamboitika panguva dzipi. Mukaenda neni kubhuku Job chapter 38 verse 7 inotsanangura kuti kuimba kwakaitiwa after creation. Zvisikwa zvese zvavapo, mhuka dzava panzvimbo dzakufura, maruva abluma, shiri dzakuimba mukati memiti, vanhu vakufamba pakaoma. The Bible says, Job chapter 38 verse 7, when the morning stars sang together and all the sons of God shouted for joy. Hallelujah. Varikunzima morning stars, ingiros dzaimba mangwanani. Zvinotaridza kuti after creation, the Bible says mangwanani akavapo, madekwana akavapo nemangwanani akavapo, zuva rekutanga kusvika pazuva rechinomwe, apo Mwari vakaropafadza zuva rechinomwe, ndobva varopafadza vanhu, vakaropafadza nyika yese. The Bible says kwakaimbwa kudenga, ngirozi chipemberera. Regai nditi ndiyo yakanga iri kwaya yemuchato waAdamu naEvha. Vakanga vachiri kufarirana semurume nemudzimai vatsva, vachiri pahoneymoon yavo mukati meEden. The Bible says kwakaimbwa mukati medenga. Vanhu vaMwari ngatiimbe, vanhu vaMwari. Tine dambudziko rekuda kungonoza. Kani ndiani akakuudzai kuti chirungu chinoreva kuti hamuimbi? Ngakuimbwe. Kana vanhu voimbira mukati mechechi, imba inguva yekuropafadzwa. Nekuda kwekuimba unoona muimbisi achitambudzika nesu, muri kundidhodza. Vamwe vaimbisi vanotikanganisa futi, muri kundidhodza. Imba mhani, mbomira zvekutaura. Kana tananga nekuimba ngatiimbei, whether uri kudhonza kana kuti uri kudini. Let's sing together. The Bible has said, pururudzai Jehovha ani imi nyika dzose, hapasarudzwi. Nyika yevarungu ngairumbidze Mwari. Kunzvimbo dzevanhu vanotaura chishona, chindevere, anywhere we are, we must praise the Lord. The Bible says, kana makuya pamberi paMwari, shumirai Jehovha nomufaro. Wakomanaka, kuimba kunounza mufaro kana tapinda muimba yaMwari. Yezve tiri kushuva kuimbigwa vanhu vaMwari, tiri kushuvira kuimba. I'm not talking about kungoimba zvine manotsi ari mumo, zvakanaka kuimba zvakarongeka zviri manotsi umo, but pane mwenguva unomboda kuti uimbe wakasununguka usina madhodhodho asina kunyogwa, but madhodhodho ari musoro. Kana chira kuti uri kuimba, vadhara vedu vanoti kana vabata kuimba, vachiimba unoona kuti zviro kwazvo panapa paimbwa. Saka panapa vari kunzi kana maakuimba, uyai pamberi pake muchiimba. Kana taakuenda pamberi paJehovha, let us go before the throne of God with the praising songs, nziyo dzekurumbidza Mwari. Saka maona panapa ndatini pakasikwa zvinhu zvese, ngirosi dzakaimba dziri mukati medenga, and shouted for joy because Mwari vakanga vapedza basa ravo. After marriage, Adamu naEvha vabatanidzwa, Mwari apedza kusika Evha, the Bible says akamutora akamuisa kuna Adamu. Shoko rinoti pavhesi ya 23 chapter 2 of Genesis, munhu akati, zvino uyu ipfupa ramapfupa angu nenyama yenyama yangu, uchatumidzwa mukadzi nokuti wakabviswa pamurume. From there mutozomonzwa Mwari manje akutaura. Saka this is a song of love. Adamu akaimbira mudiwa wake rwiyo achiudza Mwari. Akanga akateerera ndiani? Jehovha wanga akateerera, nengiro dzake dzakateerera. Mudzimai
akanga akateerera the very first song yakaimbwa naAdam pamuchato wake, rwiyo rwekurumbidza mudzimai wake, kurumbidza kusikwa kwakaitwa nemudzimai wake, ndokubva ataura kuti zviro kwazvo uyu ndichamuchengeta zvakanaka, nokuti pfupa rangu ndichagara naye zvakanaka, nokuti nyama yangu. Saka kuimba kunotaura pamusoro pekugara kwakanaka kwevanhu muna Mwari, kunotaura pamusoro pekuimba kwaAdhamu kwakataura pamusoro kwekugarisana kwakanaka kwomurume nemudzimai. Saka unogona kuimba uchiimbira even mudikano wako. Vakaimba pavakakrosa the Red Sea. If you read Exodus chapter 15, the Bible says then Miriam the prophetess, hallelujah, kuimba kuprofita. Hapana pamwe patinonzwa Miriam achitaura imwe prophecy. Miriam hapana pakambotaura nezvezvimwe zviprofita besides a song. Miriam akaimba, and the Bible says Miriam the sister of Aaron took a tambourine in her hand, and all the women went out after her with the timbrels and with the dances there. No, it was part of my instruments. Mona list my instruments kai hakuzi kuti vanga vachitamba even kana vaitamba, but mukaitarisa context iripo nde ma instruments. Saka singing is also prophesying. Saka na kuimba kuri kuprofita zvoreva kuti kuimba kuparidza, vaimbi vaparidze. This is very important. In other words, when we sing, we are testifying kunaka kwa Mwari. Pavakayambutswa nyanza tsvuku vayambuka nepakaoma. Rega ntaure nemunhu waMwari, wakayambuka pakaoma, Mwari wakakuyambutsa mukati meCovid, imba. Mwari wakakuyambutsa pakensa, imba. Mwari wakakuyambutsa panyenga paaccident, pakasara mota isatarisike, Mwari wakakuyambutsa. Saka imba. That's your Red Sea. Mwari kana atitira chunjikuru vanhu vaMwari tofanira kuti imbe. They sang a song. The Bible says madzimai akatevera. In other words, kwaya yakatanga kuimba vakrosa Red Sea ikwaya madzimai, women's ministries vatungamirirwa naMiriam, vatete vemunhu. Akaimba Miriam akataura pachena kuti Mwari wakanaka, patabuda hapana kunaka. Zvoreva kuti umwe neumwe anofanirwa kuva ane rwiyo rwake, nokuti patakabuda hapana kunaka, patakabuda pakapararira vamwe. Munoziva here kuti Faro nemauto ake nengoro dzake nemachariotsi ake nemabhiza ake zvese nemanyurusi zvakapararira mukati menyanza. Ndikureva kuti zvingaite kuti urege kuimba chii ukacheuka kwawakayambutswa naJehovha. Pane vakaparara paaccident yawakabuda, pane vakaparara mukati mechipatara mawakabuda, same doctor, same bed, same even medication, but praise be to God, you are alive today. Sing on my brother, sing on my sister. Kana zvaoma kana imbomira kutaura zvino. Kuimba kunobvisa madhimoni, mweitsvina inosarenda kana chinge taimba. Do you know kuti nyaya dzekuimba idzi dzine dambudziko rekuti vamwe kana voimba, handimoziva kuti mudzimai anogona kutoroorwa chaiko obuda chechi yake, handiti tiri kuti yake kwaakaberekerwa opinda yemurume, handimwe kuti pinda chechi yedu opinda yemurume. But kana achinge arwadziwa neupenyu hwepamusha ipapo, kana achinge agumbuka, haimbi nziyo dzemusha menyumu, haimbi dzemuimbi kumenyumu, haimbi izvozvo, anoimba dzekwaakakurira. Muri kuzvibatira nomai, kana uchinge waimba wakuimba wadzamirwa neupenyu, haubati nziyo dzavo dzisina kukubata panguva yakanga uchikura. Nziyo dzakakubata nguva uchikura ndo dzinokubata panguva yaunenge wabatikana mukati meupenyu. So my brother, my sister, have a song in your heart. Sing. Kana waimba Satani uchadedera. Pane imwe nzvimbo ndakaverenga Ellen White anoti patinge tichiimba ndakaona muzinda waDhiabhorosi uchidedera. When we sing songs of Zion, tikaimba nziyo dzenzendo dzekuponeswa, nziyo muna Kristu, nziyo dzina Jesu mukati, Satani unobvunda. And then vakaimba papizve. I have spoken about crossing Red Sea. Tine nyanza tsvuku dzakawanda dzakayambutswa naMwari. Saka ngatiimbei tiudze Jehovha kunaka kwenyasha dzavo. At every conversion, listen to this one. This is counsels on Mazano Kusangano, page 215, paragraph number 4. Inotizo, the conversion of souls to God is the greatest, the noblest work in which human beings can have a party in this work are revealed.
in this work are revealed God's power, His holiness, His forbearance, His unbounded love. Every true conversion glorifies Him and causes the angels to break forth into singing. Amen. Kutendeuka kwega kunoita kuti ngirozi zipinde bisi. Zinopinda bisi nekuti nekuimba paunongotendeuka. Nhasi ndoda kuti umboita chimwe chinhu. Munhu waMwari, imboimbisa ngirozi. Kana ukatendeuka, nyangu vanhu vakasakufarira, nyangu vanhu vakataridza kuti havana hanya, havana inewe, but let me show you something. Ngirozi dzekudenga, they break into singing kana chinga tatendeuka. So kuimba kunofadza even nevari kudenga. I mean, kutendeuka kwedu kunofadza even nevari kudenga. Saka kana ngirozi dzakuimba zvatisinganzwi isu, zvinoreva kuti kutendeuka kwedu hakusi kwevanhu, ndiko kudenga. Saka vanenge vachikudza gwayana kuti Mwari mazviona here zvaitika panyika, mazviona here zvaitika paBluffview, patendeuka musikana akanga achiita zvakaipa, ngirozi dzoimba. Anotanga kuimba is your guardian angel. Ngirozi inokuchengeta, ndinotanga kuvamba. Hallelujah. Ndiye chorus, ndiye anenge ari chorister. Achiimbisa, amene utanononga guyo gupi, unotaridza kuti musikana atendeuka. Amene utanonga guyo gupi, unotaridza kuti baba vabva kubhawa. Kana atanga kuimba, other angels, they will join in a song of celebration yekuti unenge watendeuka. So, kana vanhu vachinge vatendeuka, nesuo ngativafarirei, tivaimbire. I'm very disappointed nemama Kristu edu kuti panoitika baptism pega ivo vanenge vachiita zvimwe zvirongwa. Inoti wakuchinzi ruombeko guru kuitwa kudistrict, vanhu vari kunosangana kumain church, saka tichatumira mudhikoni nemadhikonesi, isu tine basa pano. I don't understand. Munenge muchiita basa rechi vanhu vaMwari? Makoniwa here kukanzura mabasa ese kana ngirozi dzichikanzura mabasa ese nekuti patendeukwa nemunhu dzichiimba? Ko imimi mabatikana nei zvokutotumira vanhu vanonotsigira vanhu vari kubhabhatidzwa? Imi muchimboita nezvechinyi? Did you know that basa redu nderekuti vanhu vauye kuna Kristu vatendeuke? Imbosiye zvimwe zvese, indai munoimba mufare nemunhu anenge atendeuka. I remember the other day, handinyari kuzvitaura izvi, ndimbuya vangu ivavo pavakabhabhatidzwa, ndakaona vatete vahanzvanzi yemurume achimumhanyira zviya zvokuti munhu anenge achinja hembe akati achanowira muJorodhani achimubundikira achifara. Then I saw kuti this was a real joy. Kana chinge tauya kuna Kristu denga rinofara. Why is it vanhu vanoneta nekufarira munhu anenge atendeuka? Tinovada tichivakoka kueffort, but kana vakubhabhatidzwa tosara chiita zvimwe, chivatumira kunodi kunoombe kwako. It's so pathetic. The Bible says, zivai kuti Jehovah ndiye Mwari. Amen. Isu tiri vanhu vake, uye tiri vanhu vake namakwai anofudzwa naye. Kwai pindai pasuo rake. Amen. Ndikuerenga panafoka pavhesi ya 4 yamapisarema. Pindai pasuo yake muchivonga. Uchingoti digi mugraundi rechechi chimba. Handizivi kuti chiita kuti tisaimbe chii. Unozada muzvikora taite ndere vanhu vanoda kuimba nziyo dzisiridzo. Imbobvisai mani zvidziyo zvenyika zvamwinazvo, hatina time. Imbai. Handizivi kuti tasvika here 300. Unodzikuona here dzese idzi kuti upote uchitora nezvinziyo zvevanhu vasina himbuku sorry, vanenge vanadzo pa ndikureva 300 dzedu idzi. Mota yako nefoni yako inofanira kubhabhatidzwa, ive nenziyo dzerwendo dzekutaridza tiri kuenda kumusha. Hatidi kunzwa, I don't want to lie, dzimwe foni chadzinoisigwa pasilent paservice hakusi kuti ari kuremekedza service, nokuti ringing tone irimo hainei naMwari, hadzina kuombekwa. Asi kana foni neringing tone yakanaka, unofunga kuti kana ikarira waikangamwa ichiimba tenzi muchanzwa ndoimba, unoidzimirei? Imi muchinamata tiri kuita kuti udzime munana japressure imomomo, mune tunhu tusina musoro. Saka panapa pari kunzi kana tapinda pavazhe tasvika panguva yekunamata, let us sing, break in a song. Kana wakuimba Jehovha vanokwedera padhuze. Satani akamasta nyaya yekuimba iyi, akadzika naye pano panyika, haana kutorerwa chipo, achirigona kuimba. That's why muchiona kuti munhu haapindi pakushopera. Kana iringava n'anga haishoperi kana pasina kuimbwa. You see now, panotoimbwa, panofanira kutanga paimbwa. For mazuva tiri kumusha, pano vanhu vaimboita muraini medu, mamune vanhu vaiita zvemapira izvi.
vairidza ngoma kubva zuva richivira na6 kusvika kumangwanani, but taiti tapepuka takunzwa manje tungoma twakuririra pasi ndopaonwa kudrova mbuya vasvikirwa. Ndikati vakomana usiku hwese vachiimbira kuti shaviri uye. In other words, munhu aiti kana Satani anoti handiuyi kana musati maibva, handiuyi kana musati maimba. Saka mweya mutsvene waMwari harivi kuti tambudzike, but mweya mutsvene waMwari anoda kuvapo pakati pevaimbi. I'm talking about hatiimbi takamirira rusando, kuimba rusando. Singing is part of worship. So this is why ndataura kana makupinda pavazhe dzepamba penyu, dzemumba menyu, dzepachechi penyu, break into a song. Ndepapa pawakaimba futi. If you read Matthew 26 verse 30, and when they had sung a hymn, they went out to the Mount of Olives. Vakati vaimba rwiyo, vakaenda kugomo reMorifi. So they sang just before Calvary. Vakaimba, ndiani akanga achiimba? Jesus was there. Mateo akanga aripo. But unfortunately, pavakaimba, Judas was no longer there. So in other words, song yakaimbwa na Jesu achinda pamuchinjikwa. Handifungi kuti yanga iri guyo gune chekuita nenhamo, but gwaguri guyo gune chekuita nemaropa, gwaguri guyo gune chekuita nechingwa chaiva muiri wa Kristu. So before the cross, Jesus sang with his disciples. So usati wapinda mukati mematambudziko eupenyu hwako, rangarira kuimba. Have a favorite song yako. Vamanobva vati kana ndafa muimbe kambo ikaka. Usamirire kufa. Kana wafa ukanzwe ngakaimbwe zvino, vadaidze kumba vouya vari 4 voimba mudining kuti woti handisi kuya kuchechi nhasi, ndine music program kumba vachiimba murumba vachirova vachitetsura. In other words, when we sing vanhu vaMwari, Satani anotya kuimba kwedu because anoziva kuti mune message, muna Kristu Munzwiyo. So mukacheka pamapisarema atiri kufamba nawo, kwanzi pindai pavazhe dzake muchionga napavazhe dzake muchirumbidza. Chimuongai, murumbidze zita rake. In the name there is the character of God. Nokuti Jehovha wakanaka. Amen. Chatinorumbidzira Mwari kuti akanaka. And then the papa pavakaimba, if you check Ellen White achinyora the book Early Writings, page 66, and this is exactly paragraph number 1. This is what she writes, and I quote: the angels would sing a lovely song, then they would cease singing and take their crowns from their heads and cast them glittering at the feet of the lovely Jesus, and with melodious voices cry, glory, hallelujah, amen. So you see, after the cross, at the inauguration of Christ, the angels sang, Kristu pavakaudza vadzidzi, ini ndoenda but ndinodzoka. Shoko raMwari rinoti zvinovakatarira akakwidzwa achienda kumusoro kudenga, vakaramba vakamira. Shoko roti makamirireko makatarisa, iyeye Jesu mwe chete uchadzoka. This is the time when we see Jesus achienda kudenga. After 40 days aenda kudenga, anogamuchirwa. Pano panyika vakagara 10 more days vachimirira kudzika kwemweya mutsvene. Shoko raMwari rinoti, John anoti ndakaona kudenga mweya minomwe iri pamberi pechigaro chaMwari. This is the wholeness of the Spirit of God. Vakanga vakamirira Pentecost 10 days after Jesus vaenda, Jesu anga ari kudenga. Saka celebration yakaitwa, pakaitwa 10 days of singing and praising God because of the Lamb Jesus akanga afa pamuchinjikwa akaponeswa. So kana chinge tadzikinurwa, tinofanirwa kuimba. Wakadzikinurwa pane zvinhu zvakawanda, physical and spiritual. You must break into a song. Ellen White records that they sang to Jesus a lovely song. This is powerful. A lovely song. Kurauti haisinziyo nje, but rwiyo rwakanaka. Rwiyo rwaitaridza kuti vanhu vari kuimba zvinhu zvavanowisisa uye zvavanoziva. This is why tichiti these are not just ordinary angels. The fact that angels akanga ane crowns on their heads, it means that these are the 24 elders. These 24 elders wakanga ane crowns. Zvoreva kuti
upiwa crown zvoreva kukunda vakanga vabva pano panyika. Saka these are the people vari pachigaro chaMwari vakamutswa naKristu. If you check paresurrection day when Christ paakafa pamuchinjikwa, the Bible says kwakadengenyeka ndobva makuva atsemuka, makuva akazaruka. But Sunday morning Kristu achimuka, akamuka nevamwe avo vakaenda naye kudenga as exhibit kuti ndatomuka, hazvi zvemushonga, ndamuka ndinavo. Kunonzi vakaonekwa mutaundi vakatozikamwa kuti baba ningi ndavaona kanzononyepa iwe kandi ndavaona vamuka vanga vana Jesu ende havana kugara vakabva vaenda kudenga. So these vari kunzi angels in the context yekuti vanga vane macrowns, it shows that vakanga vari vanhu vanga vabva pano vakapiwa crown yekukunda madzudzu epano panyika. So they sang before the throne of God in a celebration of the cross, kupemberera kudzikinurwa kwanga vaitwa naJesu. If you check verse 5 of chapter 100 yamapisarema inoti nokuti Jehovha wakanaka, ngoni dzake dziripo nekusingaperi. Hallelujah. Chinoita kuti tiimbire Mwari hakusi ngonaka kwaJehovha chete, but ingoni dzake, unmerited favor, kuti ngoni dzaMwari hadzisi kuzopera nhasi but dzinogara nekusingaperi. But I want us to check vamwe vanhu vakaimba kana pamwe panhu pakaimbwa. If you check zvakazaruka chapter 14 and verses 3, the Bible says, and I'm reading from Shona, inoti vakaimba rwiyo rutsva pamberi pechigaro choushe napamberi pezvisikwa zvipenyu zvina navakuru. Hakuna munhu akagona kudzidza rwiyo, asi vaya vane zviuru zvine 140 navana vakadzikinurwa vachibva panyika. You see now, so they sang what type of a song? Vakaimba rwiyo rwa Moses negwayana. Why Moses? Because he was the deliverer. In other words, vakaimba rwiyo rwa Moses uya akavabvisa muIgipita akavayambutsa gungwa dzvuku. Vakaimba rwiyo rwa Moses because ndiye akavapa mutemo. He was the lawgiver. Akavapa mutemo wakanga wapiwa naMwari. Saka rwiyo rune chekuita nedeliverance. Kuimba rwiyo kune chekuita neobedience. Kana tisingateereri Mwari, mira kuimba mukwaya. Kana usina kubvisiwa mukati memajoto eupenyu, unoimbireiko? Kunoimba vanhu vakabvisiwa kuIgipita, vanhu vakayambutsiwa nyanza tsvuku ndo vanoimba. Dambudziko rataita vanhu vaMwari, handidi kunyepa, ever since tinongoine nziyo idzodzidzi dzongori pa 300. Ngatimbonyoraiwo nziyo. Ndoziva tiri kunyora chiita mumagrupu, but ngatimbonyoraiwo nziyo, tiitewo gwiyo gwedu, tiitewo himbuku yedu yemuunion medu yakanzi Zimbabwe East Union Conference himbuku, tive nenziyo dzedu, motinyorera nziyo idzodzo. Why? Chakaita kuti vanhu vatadze kuimba rwiyo vainzi vaida kujoina pa 144,000 pane vamwe vaida kujoina. Chakaita kuti vasakujoine chii? Zvoreva kuti kuimba it's everything to do with experience. Zvakasangana nazvo zvatiri kuimba umu harisi zvedu vanhu vaMwari, ndezvakasanganwa nazvo nevanhu vakasangana nazvo panguva iyoyo. Ukavhura hymn 34 inotsanangura zvakaitika. Murume akarasigwa nemhuri yake vakaparara mukati menyanza vakafa, ndokubva aimba rwiyo kuti it is well with my soul. Why? Akanga asangana nemajoti, akanga asangana nematambudziko. Saka kana tiguimba tisingazivi zvakamboitika, ndinotambura. Toda gwiyo gwako iwe kwaunoimba utaura pamusoro pezvakaitika. Toda kuona song yekorona kuti Mwari wakatiburitsa mukorona, uchiimba kuti vanhu vakabayiwa mavaccine, vanhu vakatambudzika, takaburitswa mukorona. We want to sing songs of experience. Saka wakatadza kujoina. So singing is all about experience. Zvakasangana nazvo mukati meupenyu. I think you are aware that havasi vese vaiti vakanyora manotes anonzi music vozonyora futi words. Pane vakanga vachingonyora words, poita vakanga vachinyora the music, manotes acho. Saka kuimba it's about a poem. Inotanga iri poem kutaura zvakaitika muupenyu, kuide tembo, kudetembera kuti Jehovha wakaita sei mukati meupenyu hwako. Then vamozonyora zvinoimbika zvoridzwa. Dambudziko rataita zvinoridzwa zvakukunda zvinoimbwa. Handizivi chii chiri kumboitika. Dambudziko ratiri kuita nderekuti hatichazivi chinonzi chiri kubheka chimwe chii. Instrument here kana kuti vaimbi. Ndiri kufungidzira kuti ma-instruments anofanira kuva ma-backing instruments. Not kuti tinobheka ma-instruments nema-voices. Ma-voice ngaakwirire, ma-instruments ainde pasi. Handimazvaonaka. So that tinzwe message.
even kana mchimba nemuromo, kana musiri mune melody, imbirai pasi, toda kunzwa ane melody wacho ndo watoda kunzwa. Saka kana takuimba na Mwari, ngatizivei order yekuimba, nokuti kuimba kucharamba kuripo kusvika Jesu achidzoka. Kusvika tadzoka pano tichaimba. Actually tichazomiri kuimba kusvika eternity. Why? Because kuimba kune nhoroondo. Tingakona kuimba na Mwari. Ngandikuvunza kuti ungagojoina guyo gwepano panyika iwe wakafa korona isipo unojoina sei? Vachaimba vanhu vakasangana nazvo haugoni kukujoina guyo because hauna chavakaona. Vakaona ndo vanogona kuimba. So the Bible records that kana vanhu vachinge vaponeswa vachaimba. Who are these 144,000? Vanhu vakawanda vanoita nharo dzakawanda pamusoro apa vanobva vataiwa 144,000 ndeavo vachangoponeswa chete kubva kurudzi rwaJudha, kubva kuIsraeri. Vamwe vanoti akwete ingoro dzakagara dziri kumusoro kudenga pachinetswa naipapapa. Vamwe vanobva vataiwa ndevavo vachawanikwa vari vapenyu. Regai ndikuudzai vanhu vaMwari, kana muchida kuona kuti zvisakunetsei, ini ndine position yangu yandinoziva yekuti 144,000 to me, according to my study, ndeavo vachawanikwa naKristu vari vapenyu, vari vatsvene, ndo vachapinda muchikwata ichi. Kwete kuti vachaverengwa kusvika 144,000 pachikwata, vamwe chete neavo vanonzi great multitude. Ndo zvandinofunga izvozvo. But handina problem futi nemunhu anoti ingoro dzadziri kudenga, because hazvine ineni izvozvo. Changu ndechekundoda kunge ndiponeswe. Kana usingazivi kuti 144 chii, siyana nazvo, iwe poneseka. Tichazovaverenga kudenga kuti vanokwana 144 kana vanodarika. Saka the Bible says ivavo vachaimba rwiyo, but tinotaridza kuti vanhu vari special, vamwe vakada kujoina but vakagokonewa. Why? Havangajoini kuimba rwiyo rwevanhu vakasara vari vapenyu, vachinetswa nemunembo wechikara, nechikara inomufananidzo wacho, vakaramba kugamuchira, vachinetswa vachiinda mapako, vachiinda mukati memajere, vachisungwa, mbavha dzichiburitsiwa, makororo achiburitsiwa, vakanga varepa vachiburitsiwa, pachipinda vaparidzi veshoko. It was amazing kuti what is happening, because vakanga vapara mhosva vachiinda mudzimba vachinzi vane serious offense, majere azarisa, imboburitsai. Vanhu vakaamba mutaundi papinde vanoparidza vhangeri rekunyepa. Vanoti rekunyepa nokuti rine chekuita nekuponeswa kuvanhu, kuburidza neobedience. Kwanzi vachazoimba rwiyo, but then the Bible says vachaimba rwiyo pamberi pechigaro chaMwari. Regai nditi vanhu vaMwari, kana zvakona zvekuimba mukwaya, haleluya, nokuti havasi vese vari kuimba mukwaya. Kana zvakona zvekuimba even muchechi, handimoziva kuti kuna vanhu vanoimba kana kuti mukwaya waunohwira tsitsi kuti wakomana haiyeyeye, vamwe vanobva vati zvauri kuimba izvozvo zvauri kutaura ndakambova zvichiimbwa, it's a sign yekuti uri kutaura usi kuimba. I remember rimwe gurupu redu handinyari kuritaura. It was a group of 4 people, rakanga riri quartet, ndichimukomana, ndichimba nemukoma wangu, nevamwe sekuru wangu vari kuSouth Africa zvino, neumwe akanga ari manager wangu kukambani yandaimbosevenza, a very strong man, anga ari murume anga akasimba, ari murefu, a giant. But then tichipractiza, a quartet hamugoni kunoimbira kana mwenye asati abata, but akanonoka kubata. Wakudoti besi richiramba, wakudoti besi until takatenga masutu, ngairi uniform, tisati amboimbira. Kusvika parakazozaruka, akomana Kaspa, ndakutaura zita rake, parakazaruka, wainzwa akadzika kudai woti wakomana rambe riri kupi. Saka kuimba kwepano panyika kogona kukona. I understand. Nozuva rimwe gore ndakambodzingwa mukwaya nevamwe sisi vangu vachitaura zita ravo, nyangu ndikataura futi havambozvioni nokuti vari kumusha. Vakati hatidi vana vaduku vanouya kuno, ndichiimbawo tena yakanaka, hanzi hatidi vana vaduku, but after 3 years ndanga ndakuvaimbisa mukwaya, vanga vachiri mukwaya, ndanga ndakuvaimbisa perseverance. Unogona kushingirira kuti uimbire but zvogona kuramba. Pane umwe vanhu vanoti vakaimba vanenge vachizuwa kutaura chaiko. But hold on my brother, I want to read you a verse from Isaiah chapter 36, and I will read from verse 35 and verse 6. Then the lamb shall leap like a deer, and the tongue of the lamb sing. For waters shall burst forth in the wilderness, and streams in the desert. Hallelujah. Ipapo netamakumbo dzichajamba, dzichasvetuka sekusvetuka kunoita muka musango. And then the tongue of the dumb sing. Ndimi dzeavo vasingagoni kuimba. Regai ndikutaurire, it is only
after Christ comes, when all languages will cease, hapasina sign language, vanhu vachiimba nemasign, munhu wese achaimba, neavo vasina kumbojoina kwaya nevasina kumboimba pano panyika vachaimba. So they will be singing even in millennium, munguva inozovapo. You see now, hatigoni kupedza rusando rwuno tisina kutopinda munziyo dzacho. I want to show you something which is very, very interesting. Chandakaona muhimbu kedu Kristu Munzwiyo, unogona kuiwana kwa ABC, unaiwana. Hazvina kunaka kuramba tine dzidzi. Ngatitenge idzo dzidzi. Tiimbire sesangano raMwari, tizive kuti tine imbuku yedu. Ivaine zvinhu zvekuchechi kwenyu. Pamunofa hatizozivi kuti imbuku yekuchechi kwenyu here. Ivaine imbuku yekuchechi kwenyu. All right. Mukacheka muchaona kuti from hymn 1 kusvika hymn 10. You see now. Hymn 1 kusvika hymn 10. Nziyo dzine chekuita nekudzoka kwa Jesu kwechipiri. So interesting. Which means vakanga vachironga, I don't even know. I'm not saying it's a holy. This one is not holy like the Bible, you know. This is not a holy hymn book. But I'm just saying, was it by coincidence or was it by inspiration ya Mwari? It shows that from hymn 1 kusvika pa 10 dzakatevedzana dzine chekuita nekudzoka kwa Jesu kwechipiri. In other words, kana takuimba tisakangama kuti Jesu ari kudzoka. Let us remember that Christ is almost here, ari kudzoka kechipiri. So ndichati imbe ndoimba kuti nguva yangu ichiripo ndomboti imbe tinzwe zviri kufamba sei. Ridza tsuri yevhangeri. This is hymn 1. Ridza tsuri yevhangeri, murindi wanyevera. Avo vanonzwa mashoko vapinduke vapone. Ridzai murindi, ridza pasi rese, ridzisa. Mwari ari kuti ridza vhangeri vaponeswe. Inda pasanza yekupedzisira. Ridza kune vakaneta. Hallelujah. Vanoda kuponeswa, muponesi wadaidza mwese munodikanwa. If you go to hymn 2, mambo aripo pamsiwo, upi wacho iye wafa pamchinjiko, asi anouya zvino kutora wakewo pamsiwo. Saka that's hymn 2. Kuti mambo ari pamsiwo, kwete mambo umwe wese in case mukarasika. Mambo ari pamsiwo ndeuya ukufa pamchinjikwa, ari kudzoka kuzoite kuzotora vake. Ndizvo mupasiro idzva tichagara nekugara, kufa kuchava kusafa haiperi nguva. Mukaenda pa hymn 3 inobva yati tichazoonana usu neusu, natenzi toonana. Ndinodisa kumuona Jesu wakandifira, ndichazomuona tenzi iyo mhiri kudenga. That's hymn 3. But if you go ku hymn 4, sokora kanaka kunesu vafamba, iye kudzoka kwa Jesu chetezo. Haleluya, amen, haleluya, ngekudawira tichasvika, namata simbira kufara dakara tofeka. That's hymn 4. Akure kumusha. Hymn 5. Tiri pedyo nekumusha, ndosanza yekupedzisira. Kunofanza kutondera, chifarai mimi vafambi, visai wokutya. Haleluya. Vanhu vari kutya, vari kuvhunduka. Visai kutya, musacheme. Tisangane apo kusina kuneta, tadhiniwa taneta. We kwandiri imi mese makaneta, makeremero, zviedzo zvapera. Zvese zvinenge zvapera. Tinenge tasvika kumusha. Ko hymn 6 munoikangamwaka. Ridza tsuri, rindai imi vanoera. Zvioneso zvaonekwa. Mwenje yenyu batidzai. Munochingamidza tenzi. Onai anouya. Jesu mambo anouya kuzotonga. And then anouya. Honai anouya. Sanze yekupedzisira. I don't want to lie. These things were so connected. If you check from just almost every last stanza of every song here talks about the second coming of Christ. Just go and check every last stanza of every song here. Ndikangovhura chero. Izvo ndavhura papi. Ndavhura 182. Vakafa vedu vekare vachazovavona. Masodzi
ekuchemerana achazopukutwa. Isanze yekupedzisira ya 182. Mukatsvaka any song regatidzoke kwatiri pa hymn 6 hymn 7 apo Jesu anouya, a common song. Vana vese vanodisa Mwari uyu muponesi uyu vari vake vanokosha vanodikanwa. Hymn 8 maikangamwa mazita anodaidzwa, ranhingi richadaidzwa, rangu rinenge riri kwere. Ndozvotaurwa mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa. Usangodaidzwe kupfumbudza munhu waMwari usiri pashoko raMwari apa. Daidzwawo uchinzwa, ukaiverenga zvakanaka nyaya ukaiunzwa nhoroondo yayo. Inonzi yakanyorwa nemunhu, if I remember very well, ngoti ndasina kugadzira zvakanaka, but I remember kuti kwanzi pane mufana akanga anonoka kuchikoro gwizi gwazara, achiona gwizi gwakazara anotizvo iye zvino vanhu vakanga vari paassembly, vanhu vaindi vasvika paassembly vaifanira kudaidzwa mazita, you see now, and then nekuda kwegwizi gwaguri pakati pake nechikoro aitoona kuchikoro kuti iye zvino izvi vanhu vakudaidzwa mazita, ini I cannot go beyond because gwizi gwazara. Saka anobva ati upenyu gwamanje pfungwa yekuti kana tsuri chizenge yakurira mazita achadaidzwa ndenge ndiripo, adaidzwa iye zvino handipo nekuda kwegwizi wakandiparadzanisa neni nechikoro, but kana akudaidzwa kudenga ndinenge ndiripo. Obva kwanzi ridzanyi tsuri neizvi ndakuudzai 1 to 10 about Jesus coming, and ene kubedzera ndudzi dzepasi dzinoshatirwa. Chikonzero Jesu anouyazve. Ungwari hwawanda ezvota kuparidza panapa. Ndianoziva kuti unotendeuka pa TV. Ungwari hwawanda, vanhu vafamba. Kana pane gwedu manje ndi9. Vanhu vafamba. Munhu afamba. Mumuchizoite kuti muZimbabwe ari kune kamwe ka island ingogugula kudai, ngogugula any country yawagugula muZimbabwe ariko. Vanhu vafamba. Chikonzero Jesu apa duze nekuya. Indai pa 10 tichasangana kurwizi apo kune kupenya, mvura yakanakisisa yabva kuna Jehovha. Unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga, tosangana nevanoera, amen, pachigaro chaMwari. Tinosvika nekukasika. This is the last stanza. I want to talk to somebody. Tinosvika nekukasika. Hold on my brother. Hongu ashaikirwa, tinosvika nokukasika. Hongu zvinhu zvakaoma, tinosvika nokukasika. Hongu basa rakapera, tinosvika nokukasika. One day the trumpet shall sound. Sing on my brother. Kunyange zvakaoma, tsvaka kambo uimbe. Tinosvika nekukasika. Nerwendo ruchapera. Rwendo rwatiri kufamba naMwari ruchapera. Rwendo rwekensa ruchapera. Rwendo rweHIV AIDS ruchapera. Rwendo rweCovid ruchapera. Tichasvika nekukasika. Moyedu ichafara nerwiyo rwekutenda. For your information, I was just checking. I don't know why. If you now start from 11, kunosvika pa 22, it's about love and the cross. So you see now, kuponeswa kwedu kudzoka kwa Jesu kwakazembera parudo rwa Kristu nemuchinjikwa. This is why pachizonzi tichaponeswa nekuda kwemuchinjikwa wa Kristu. Kana mchiti nonyemba tarisaika hymn 11 inoti ndokutevera muponesi kweseko ndinogara apo imi munoenda unde ndokutevera. Chikonzero chikuti imi makandifira kuti vamwe vese vakusiyai ini ndokuteverai. Inda pa 12 Eriponzi meizere neropa ra Jesu vanyangadzi vosambwamo. Batuku ndaifunza dei vakaguchinja translation yakarasikafa. Haungati tsime yeropa iyo chirungu chiti fountain. No, fountain netsime zvakasiyana. Ichi chinonzi chitubu. Tsime ka ndirinopwa but chitubu chinoramba chiripo, a spring. Inda pa 13 O Jesu ndinoda kurapwa kwazvo, ndinoda imwi mugare mumoyo ndichachena, ndichene kwazvo. It's about love, it's about the cross. Kana mchidi ndinonyemba indai pa hymn 14 munoiderera nokuti inotara pamusoro pekupa gwendere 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 arikurira ensende ya Jesu anogashira. Hakuna munhu achaponeswa asingapi. This is love. Chinoita kuti tipe zvipo. It is love.
Vanomboziva kuti inflation ichadaro haichati gwendere zvinokwane paper money. But ukaenda pa50 Jesu wandidisaini randiudza bhaibheri, Jesu wandida bhuku randiudza. Indaneni pa16 tikufamba pamusoro pekuimba Kristu munziyo tukumbo. Nhasi maoko angu ndasambwa kwazvo, ndaapa kuna Jesu kuti kuita basa chengetai tukumbo apo twafamba. Amen. Zvinhu zvese ndezvaJesu. Indaineni pa70 runo tifadza from 11 kunobata 22. Actually in fact 23 it's about love. Mwari rudo kopasanza yekupedzisira panoti kudii apo basa rapera ndakuudzai last sanza second coming. Indaineni pa18 kamuchiti ndinonyepa. Mwari ngatikomborana naMwari. Ndoita seiko nemi Kristu munziyo. Ngatifambe tese mubasa iri mchinjiko wa Jesu uri pamberi. You see now 19 vana vaguzive 19 ndichakuimbirai ngo kwatakaimba muhondo akomana kana pane song yaindibata isong taimba apo tanzwa kuti vananingi vapfuriwa vafa pfuti dzarira. You see pairi rapfuti tiri kure taitangodziswa kuti mukawadzarira moenda pasi pehosi movata pasi zvoti asingazivi kuti dzedzarira dziri padhuze taiti nyange kuti kadziwa dziri kure tongovata pasi. You see now ndongohamwana chiti kwanzi hondo ngaiuye handizivi kuti mai muri kweri. Moyo wangu rinda mandu dziri zhinji dzinoda kubvisaini munzira ya Mwari. Rinda muna mate musatize wondo itanyi mazuva yese Jesu ari pedyo. Reganyi kufunga. Listen to the last stanza. Reganyi kufunga kuti makurira dakara Jesu auye kuzotitambira. Musafunge kuti makurira kusvika Jesu auya kuzotitambira. Mukamoyo wangu rega ndipedzise ndouya kumuchinjikwa i21 ubofu neurombo. 22 ndanzange zvikomborero muri kuvapa tenzi kuneni madonwe mundipenyi kuneni madone mundipenyi. What's your favorite song from the hymn? Kana waimba? How do you feel about worshiping God? I want you to write your favorite song pama message up. What pastor tinobatikana nehymn yakati. I could have gone on and on kutaura nziyo dzemuchinjikwa dzakazara dziriko. Nomutewera kweseko ndadzidza kumusimbira dzizere. But I want to end it here and pray with somebody who says, Pastor, kana zvaramba zvepano panyika ndoda kuzoimba rwiyo rwaMozisi neGwayana. I want to pray with you even at this hour. Baba kudenga, tinokutendai nezvamakaititira muimbuku iyi. Makaita Baba 1 to 10 muri kudzoka, 11 to 22 rudo rwenyu nemuchinjikwa. Toda kukutendai Baba, kana dzimwe dzese tikadzikangamwa, please Father titeiti master 1 to 10 because muri padhuze nekudzoka. Aripo mwana wenyu anga achida kuzoimbigwa afa. Tataura pachena imbigwa yezvino. Toda kunamatira makwaya, toda kunamatira machechi, toda kunamatira magroup anokuimba, ari kuimba ngavaimbe vachiziva kuti Jesu maakudzoka. Baba, tiri kuona zvikomborero, tanzwa vamwe vese muri kuvakomborera. Musatikanga mwoyo Baba, mutikomborerewo nesu pazuva ranhasi. Kana tapedza rusando runo, dzosai nziyo dzerwendo, tinzwe Kristu munziyo. Rwiyo rwangu nerwiyo rwake ngachive chikomborero paexperience yeupenyu. Kana toimba tojoiniwa newokudenga tikozoimba pamwe chete naMozisi neGwayana zvava zvitsva mukati medenga itsva. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene.
Amen. God bless you. Yesu mnunuri wangu, Munzwiyo wangu, ponesi munyaradzi mumatambudziko. Yesu mnunuri wangu, Munzwiyo wangu, handina imwe ama inopinda imi, muri chishangu changu muupenyu wese, kana ndava mudima apo ndinochema. Yesu mnunuri wangu, Munzwiyo wangu, handina imwe ama inopinda imi, tenzindo musimbira shamwari yeidi, ndino muda kupinda vanu vese pasi. Yesu mnunuri wangu, Munzwiyo wangu, handina imwe ama inopinda imi, muri rufaro rwangu mupasire dima, ndofarane mikwazo mudangaro renyu. Yesu mnunuri wangu, Munzwiyo wangu, handina imwe ama inopinda imi. Yesu mnunuri wangu, Munzwiyo wangu, handina imwe ama inopinda imi. Yesu mnunuri wangu, Munzwiyo wangu, handina imwe ama inopinda imi, handina imwe ama inopinda